Yey. Ngaite nandi ndechivete mutungamiri wedunhu iri kana kuti baba wedunhu iri gagara Mutungamiri kana baba vedunhu ngavagare padhuze. Ya, kugara ungagare zvako asi handei kuchenesa mukati medare rangu kuchinda rume. Kugara mungagara zvenyu asi hamusi kucheneswa mukati medare. Chandiri kutadza kukuchenesera mukati medare inhau yeubata ubati wandaona ruchitendera mukati mekurarama kweupenyu neropa Chiri kuko- chiri kutadza kuti munyatsocheneswa inhau yeutenderera tenderera huri kuitika mukati medare renyu. Zvingakuita zvakanaka. Changamire. Mhuri ndeyako iyi. Haizvo. Nhoroondo yese yainayo hainoiziva. Chokwadi. Nditsanangurire upande mushinda uyu. Ini handida kukunongedzei. Iwe une rakura wakatakura. Unondinzwa? Ndiri kunzwa mukuru wangu. Ndirondedzere nemuchinda agere kudivi kwako roruboshwe. Ah, rondedzero yandingarondedzera ngeyekuti kungozwa zvichitaurwa kuti nhingi nanhingi nanhingi ndivo vakakonzeresa zvichisanganisa naiye wemuri kutaura ari kurudyi ari kurudyi kwangu ari kuruboshwe kwangu amene zvichingosanganiswawo kudaidzwawo zita rake mukati mwazvo saka nekuonawo kuti zvinhu izvi zvaramba zvichingotaurwa zvichibuda zvakawanda kusvika tizozviisawo kuno kune vakuru kwandiri ndosaka mazochiedzwawo kuti tijekeserwewo nenini ndiri kushushikanawo ndizvo ndiri kudawo kuti ndijekerwewo Nhau yamuinayo inhau yematare. Nhau yamuinayo inhau yematare. Akuda munhu angaribvume kuti aiwe nandi indide pomba. Andizvopi. Asi unozoona yamimba. Zvinotenda kuti imere. Andizvopi. Apfeka saka, wapfeka saka. Nhau yamunayo inhau yematare hakuna ari ku- angabvuma kuti ini ndini ndakaita izvi asi hakuna anogona zve zvakare kubvuma kuti ini ndini ndakaita chivi ichi asi Asi kare yaka pavarume vandasiya mudare kari kutenderera. Mandinzwa? Zvakari kutenderera ndatini kana uri munyama ngavashambe. Kuda kushambiwa ini. Nyama wayo. Ngenyi uchimhanyira kushambiwa? Kuti nditi hama makomerwo acho ari kundirwadza kuti sei zvakazondidaro. Eh, kana munhu ane tara kuti aiwa ndini ndine asi nhumbu haisi yangu iwe uri yako. Ndozviziva here? Handozviziva. Zvino ndandi muchinda rega ndikupekidze nhau yacho yekutaudza. Ini ndine vagova. Pandinzwa musanyengedzeke nezviro zvisina maturo. Unondinzwa chee? Musanyengedzeke nezviro zvisina maturo nokuti hakuna chinofira pasi. Tingachitaure pano kudai vanhu vanganoita zvakati nengaita zvakati asi chinoburika. Makunun'unu enyati amuchatari maripo kudaiwa maane ngozi iri kuteera mukati memushando wepenyu unodinzwa kana zvadaro ungazozvirambe ati kana zvadaro ungazozviramba here muchinda? Haa ndinozviramba pamberi pedare. Ndatenda. Chandiri kutaurira ichi ndechekuti ndiri kuona zviri kutenderera pemuri kana kuri kusundidziwa kana kusaidziwa. Tangamire ndaya pane umwe chete asipo, pane kumhanya mhanya kuri kuitwa, waonekwa achinokora ivhu kuda kuedza kutsindika, asi pane akamuona, wamuona ndibva anyeedza munhu kuti ndaona nhengi panguva yakati asi ita zvinoita asi waenda nazvo kunangana. Munondinzwa chere? Zvese izvi zviri kuitirwa kuti titsipike mhepo nemweya uyu usadini, usabude. Asi ndati nhasi uno chokwadi ngachibude pachena. Taita nezvekuti chokwadi chindobuda pachena ndokuda kuti kana munyatso kuona chaizvo chaizvo votibudisirawo chokwadi chacho pachena nekuti paaakutozivawo. Chakaitika ndechineti chandaita kuti ndisarire varume ava vamwe vabvapa, ndinoda kuunganirwa nemhuri dewanda nezviitiko zvandiri kuona kuti pane magazi hongu aripo, asi zvakaitikwa nemunhu wokure wakasvika ndokunyeedzana nevanhu vomuno vakaona vakanga varipo, pana mumwe chete asipo apa. Nyaya iruramba ichidzokererwa kai yeumwe psete usipo. Pane umwe chete usipo. Umwe chete hapana. Ndo pamataurwa akomana kuti kuti uri munyama wamunawo watenderere pemuri. Ndozvekuti panobatsirwa sei kuti zvinyatse kubude kuti kana iri minyama kayozoone kuti haizi minyama kana kuti minyama. Ndanga ndichikumbirawo nandi nguva kana ichinditendera panzvimbo yakaitikira chiro ichi, andizvopi tisvikepo ndironde nenyuchi dzangu. Warumwa warumwa. Nokuti nandi kumatare kwangu chokwadi hongu tinganongedzane kuti iwe wakaita izvi zviripo ende ichokwadi, asi zvine makuva anopfuura guva ramuinaro nhasi. Unondizwa chere? Pamusoro iyi vane mapa nasabu kwatwa twatwa nachiremba pakashaikire munhu, ndizvoka aite basa rake tifume tako unorumbirirwawo. Kana iri minyama inorwadza, nyama yekuzokauraya munhu inorwadza. Ropa remunhu hariparare nhando, kana ukahwanda kana ukaisa tsito, chokwadi chinoburika pachena. Nhasi uno ndinayo kudare regokwe, nhasi uno mutumba useni waona, asi wane mamwedzi nemamwedzi ugere. Chikonzero ropa rikoparana, mweya uyu uchaburika, woburika. Aiwa, usakutambudzai machinda, ndasaka ndakushedzaiwo muchinda rume uri mukuru wedunhu kuti aiwa, ngwarira dunhu rako raipa. Kuipa kwaraita zvekare ndiri kuona pararamo yeupenyu mukati medunhu rokwenyu. Iyewo muchinda, ngwarira kwandinzwa, urombwa uri mukati medunhu rako wakakurisa, iyewo mukati memusha wako hamuna kundichenera. Saka ndati uchiuya uchigara apa, aiwa, e uri mukono, wandinzwa? Right. Chiremba tazwa. Munochi tinochiti manje gumbo ndimwi, gumbo ndiwo muridzi wedunhu, headman muripo, mwaindi panzvimbo, chiremba waite basa rake, tozozwa chinonga chabuda nembwa mukuru. Izwai vaya vazimirai uko. Vazumirai kusaidhi kuyako. Uyu ndiye chiremba wekutanga kuvheneka. Ndizvo ka? Ehe. Regerai chiremba uyo amboende kuite zvaari kuita. Zvireva zvekuti tiisusu tichada kuti pazobuda futi machiremba mairi. Saka chiregerai chiremba aende kuite basa rake. Kana paine azorumwa ngenyuchi hatichaiti machiremba mairi. Mazvizwa? Ehe, tototi yape. Munhautau dzematare kana munhautau dzenyaya yegata. Saka tinokumbira kuti vabereki vane mushakabvu wedu vatitungamirire vadzire pasi. Kana vachinge vadzira pasi tozovataurira zvinotsanangudzwa nasekuru Sambiri kuti vave vachiita. Manya baba. Ndinotenda. Kuna bepa racho rinouya here mangwana tivozototenga. Pamusoroi tinokumbirawo varidzi venzvimbo chiremba vatsika munzvimbo yenyu. Semazuva ose tinoziva chivanhu chedu, tinofanira kuwana maoko nekubatana kwemidzimu inobva pasi chigare nemidzimu iri kushanda basa iri. Saka ndinokumbirawo kuti vashe kana varipo, kana headman varipo, vatiombererewo matare enzvimbo yavo kuti mhondoro dzasvika mukati menzvimbo yavo. Vari kukumbirawo mweya womufi kuti umuke uoneke pachena, basa revakashanda risina kugutsikana nenyika. Headman kana mambo, sekuziva kwedu tinobvisa heti dzedu mumusoro tomboita chivanhu. Pamusoro vana baba uye tauya tori pakaonene muchakabvu wedu, naye muchakabvu ngaatitungamirire kuti zvijeke, nekuti hatisi kugare zvakanaka, tiri kurwadzikana. Ndiwe muchakabvu, zvawakasangana nazvo ndozvitoda kuti ujekese kune vari kuvheneka kuti zvijeke. Vana baba ngavauye padhuze. Vauye padhuze baba. Vavanotevedzana navo mukuzvarwa ngavauye padhuze. Pane mwanakomana wavo. Mwanakomana wavo wacho nga Pane ane bhiro here ana baba? Hapana. Hapana. Hanzi ndipo here pamakaona mwana akaisa musoro mvura, dombo ranga akatsira rakachinjika, ndiro here iri? Ndizvo here? Dare riri kutsanangudza zvizere kuti patakamira pano ndipapo. Vakakandiwa necheuko, vakapindwa navo ndokuzokandirwa panapa, asi vaponderwa necheuko ndokuzopinda. Munhu akanga achibva kuzviwira. Munhu akanga achibva akumwa doro. Ndizvo here? Motokari yakamuraita kamuraita kana makamutarisa makamucherechedza Kana makamutarisa makamucherechedza akakwana. Mawanga mawanga musoro mwake kurohwa. Pamusoroi vazukuru, ndotaura ramunonzwa. Tinoziva kuti kune torongo, torongo repano pasi rakapfava kudarika rangu. Ndondidzwa. Torongo ramepanana ndaa, mumwe anogona kukuenda kutorongo kuya asina nechero chaaita, asi anongopika asi dii asi dzoka. Asi iri rangu iri, iri rangu iri itorongo nekusingaperi. Ko ukazvibvumira hako nandi kuti aiwa ndindideita zvandideita izvi ndiregererei, kwai nepasi paneregerero. Mchinda mudzimu yako kana yakapusa pasaita firapo, asi ini wedare ndauya mukati menzvimbo ino ndinokumbira kusunungura kwemudzimu yekwako. Uroyi hwako handinei nahwo ini. Wazinzwa? Uroyi hwako handinei nani? Ndiri kutaura nenhau yechiitiko chiri pano. Usavhunduka hako. Ndakukumbira iwewe uise foya pasi utaurire vekwako. Ndiri kuzviita pajekerere, muzoonawo pajekerere. Kana zvaitika izvi hazvina mwaka mukuru wandinokupai. Munhu munyoro wandiri kuona aye nhaniwa nemvura. Kana aniwa nemvura ndiyo itoti temafunha mbuya takamuna. Haindizvo kunyepa hazvina nhambo refu izvi zvaitika. Hanzi asati anaiwa nemvura hazvina nhambo refu. Ndizvo here vabereki? Matirongo kana kuti mhosva dzematare hadzina umboo nenhau iyi nokuti hakuna akazviona. Manzwa? Asi vepasi vane umboo nazvo. Ndo zvatakuda kuti muone. Chero ndauya pano handina chimwe chandinoita asi ndinotaurira nematare ekwangu foya pasi. Ndikuisa Taura muchinda, uudze vekwako. Uisei webute pasi, mhepo isimuke. Akauraya ateerwe naye, ari kutsvaga kuda kudziirira ateerwe naye, akanokora ivhu atumwa ateerwe naye. Mungareyane mereyana pasina, asi chokwadi kana chiripo chinobuda pachena. Sezvo chiripo hakuna chinorovera pasi. Isirofoya pasi. Taurire vekwako. Usavhunduke, ndati uroyi hwako handinei nahwo. Foja irimomo ndedare remhepo iyo rekusimudza mhepo, saka isai paruoko rwenyu mega. Unoisa uchitauri kuna vakuru vako. Taurira vakuru vako. Mwana uyu. Unoisa uchitauri kuna vakuru Mwana uyu. Mwana musaka. Mwana uyu. Ana baba vangu. Mwana uyu. Tapuwa. Vana vese vari kuchema. Mhuri yese nyika yauri kuona iri kuchema. Vanhu vese vari Zvatiri kuchema nhasi tiri kuchema kuti ko chakabaya chinyi? Tiri kuchema kuti chakabaya chinyi? Koteeraka kwawakabayiwa. Endeyo tapuwa. Koteeraka kwawakabayiwa. Teera akakubaya. Nhasi unosema ngunu ndoti manyuchi dzangu. Kubatsirana nemuchindarume vakupa zvombo wafamba ngamata watara mutekateka watakaidza ndiro nhasi uno vanhu waona Koche koche muchereki. Kana ari maerero ee mukati tikazvieredza nepanoerera mvura zvarova kwete. Simukatapuwa vana vanhu akwaya. Kana ukaiswa kuna mahombekombe kuti aiuherera ikoko ndaeredza ndikebutere kwangu ngari kuteera teera kwawakaenda teera kwawakaendeswa teera kwawakaendeswa zvingaita sedambe asi matare okwangu achapupura handina kana rechipini chandinoda kwamuri Hanzi handidi mari yenyu ndinoda kwamuri kana chitereti handidi. Tombera maoko vabereki. Basa ratafambira riri kuoneka mumaziso sediki diki asi rine chirevo. Chinofanira kuva nemhinduro mukati memazuva mashoma-shoma kana mwaka mishoma-shoma ndizvo. Saka tinokumbirawo maoko kuvabereki vose vari pano. Handoda vanochema sandinyore machinda kuteka iya nokutekaidza zvisina mhosva akariye ayakariya ndada kucherechedza muchinda wakati tekupa zvinetsi nanhasi ko makwata acho unawo zvino heri jeri randiye kupasai vakaisa apa nechirevo mvura kana ichierera yotakura hakuna chinobuda dare rikati kwete musanongedzana Ndakunongedza ndega. Kwanzi musanongedzana pari zvino. Ndakunongedza ndega. Varipo here vezvivhitivhiti? Varipo here vezvivhitivhiti? Takurai muende nayo. Venhau vezvivhitivhiti. Hanzi takurai takurai muende nadzo. Muverenge mwaka muverenge mwaka nemazuva maringe nenhau iyi muzoidzokera. Maringe nenhau iyi muzoidzokera. Pamuchaidzokera muchauya muchitarisana nomupengo toone kuti munotaura nawo muchiufunza kuti kudii. Asi pamuchadzoka muchazouya muchitarisana nemupengo tione kuti muchange muchibvunzana nayo kuti kudii. Nokuti mhepo yemuchinda uyu ichateera mese maikabatwa. Nekuti mhepo yemuchinda uyu ichatevera mose mayakabatwa. Nezvakabviswa paari nezvakaendeswa. Nezvakabviswa paari nepazvakaendeswa. Mundiisire mumagwaro. Nyorai pasi. Ye, dai mai vavanhu vakachenjera pamakaona ude titumba aiwaka amungomhanya kuti aiwa vemakopisi vemakopisi vengotsvaga vemakopisi kwaana samangundo akanga varipo hamuna here madzimbahwe amunoti aiwa huyai mutionerewo Hanzi inini pamakazviona makadini kutsvagawo vanoona kuti chii nei makangomhanyira kumapurisa musingatangi maona vaika vanongouya usumuka dai makatanga nemadzimbabwe ari sumuka apa kunyepa dei makatanga nekufamba nedare rechivanhu haaisumuka apa mutumbi wake Zviripo kana zvakaitika Gokwe zvinotadza nei pano? Kana zvakaitika zvamuri kunzwa kuGokwe zvinotadza nei kuitika kuno? Totoda kutoti zviitike. Takakorera kuti zviizwe nenguva takangozviita taizwa munhu. Mai uya ndiwakawaziwa nemimba. Zvenga mbereko. Nyakubereka. Ura uri kutamba. Nyakubereka. Kuti hai. Kwere. Eh. Akapukuta musodzi. Asi kachida kuona. Hai kwako kune mudzimu wenyu. Tobatsirana kaniwo muchinda. Ini ndiripo kapamberi penyu. Tichibatsirana pamwe chete. Kuti tironde kakuti ko chii. Hai ndizvo. Eh, weso rako. Mukwere wake uyu. Mwana womuchamauta. Chino karipo. Kamwe kacho kapana sekomana. Pane kadoko. Kasara iri nhumbi. Kwai chipere kwete uri pamunda apa. Hapana unomhanyapo iri komudaidza tino. Chandiri kuitira izvi dai ndechekuti panoitika zvakadani pane uchenjeri wokuti tidzokere mukati memhuri yake mandinzwa Pandinoita izvi ndinoitira pakuti pane uchenjeri hungangozova hungavapo hwekuti zvidzokere mukati memhuri yake. Aripo here mukwere? Vanoda kudaidzwa. Vanoda kudaidzwa pamunda apo musoro. Hapana here akaberekwa naye mudoko kwaye. Wakaberekwa naye mudumbu. Wakaberekwa ndiye mudoko kwaye. Anomirira zvinhu. Asi padhuze hapo. 3 minutes chete. Mombe kahanzvadzi kake hapana. Kaenda mombe kahanzvadzi kake. Ndari kana tinasiwo Zvakandirwadza saka ndiri kuti muka mwana wangu irwa nemhandu dzako. Irwa nemhandu dzako dzakakuparadza ndiri kurwadziwa kubva musi wakafa kusvika zvino handirari. Ndiri kurwadziwa saka muka urwe nemhandu dzako mwana wangu. Paradzawo ikweyo wapere. Wakuya udzika basi apa tatoona peta. Alright. Action, action, chama. Ngafambe muti vane mafumu. Ende pana bambo mvura. Vauya mwana wako. Abvise bhutsu. Kumuna bhutsu dzako muti pasayenzi. Ita ipapo. Usati wako ba, usati kaba. Anouya achiti handei kurinda ndipete. Pari zvino kana mamusati maita rimwe Hanzi pari zvino kana maka manga musati maite manyaradzo chimbomirai. Vanga vasati. Hapana chati chava kunyaradziwa pari zvino. Dadi chimbomirai. Kana mamuine urongwa uhu, iti tu Mandinzwa? Mwana ari kuhondo. Ahwe hondo yacho. Kana paine machinda ari pano, kana paine machinda ari pano, ndazvitaura pajekerere. Kana uripo, aiwa, uya apa. Kana paine mumwe ari pano ari kuziva zvaakaita, zviri kutaurwa pachena, hanzi mukana ndewenyu wekuti muuye pano patakamira kwamuri vabereki. Kana pane anozvipira kuti ndi ndakazviita, mukana ndiwoyu, ngaadzike auye pano patiri. Kana wazvirambira, warirambira, gara wakadaro. Kana mazvirambira, wazvirambira, gara wakadaro. Vabereki tatenderana kakuti kunyarara kureva kuti hapana ari pano. Zvinhu zvaitwa izvi hazvina mbonzi zviri kuda mubhadharo. Mubhadharo wazvo uri uriko, mhinduro yazvo iri iriko. Isu tatenda nekuona pakarara mushakabvu panguva yaakapondiwa.